Oyo makadi muri eZimbabwe makadi zvenyu mativi mana ose enyika panapa pamasvika panonzi Pasimu Reality ITV pamunobata zvinenge zvichiitika kumativi mana enyika nangana netimeless nambobata latest inenge tichibva kusowera baba magirazi ndine vhidhiyo da kuratidze panapa rimunoita kuti auya varoi vanodawo nyama ina mafuta pakaipa zvinhu zvikuitika kupi zvikuitika kuLusaka kusowera baba magirazi namba dzababa magirazi kana paina anozoda kuvabatawo achida kushandirwa ikoko aida kusvika ikoko anongobata panamba dziri pascreen idzo ndidzo namba dzamadzababa magirazi ndo pawanobatika panamba idzodzo hei ndasingazivi kuti varoi vanotodawo nyama dzine mafuta andofukaisisana sparks takati simbei ndisu tinenge tichitodiwa but kungoti nenyasha dzaMwari tinoramba tichita tichichengetwa but still da kuwadza vhidhiyo yacho muzvionere mega kuti mawani varoika ndosvika magirazi achizoda kuwapedzera mhani baba magirazi vanavo because zvavanoita vaparadza misha yevanhu yakawandisa saka sanapedza nguva yenyu yakawandisa stereki dakusiyira vhidhiyo dati muone kuti dhimoni iri raitaka kuti chii raitaka kutoda munhu ane mafuta baba chondakatya awadya rini manje arini kwa musi wa 27 December yosoni December but haina mafuta ainati haina mafuta kani saka hii ndio ina mafuta saka waroi mudu ndo nyama ina mafuta ukuzuzwe ukusimbira Hii ndiye mafuta hizo mazake. Wewe ni mwana yanza ani mafuta. Akadi? Akadi? Sawa tema mucha zangu bora. Sala umira zvakanaka. Yanongopisa pano pane moto. Naenda naye kumba. Unanyatsorwisa kuti imba yake iyoyi. Ida sei bana. Hafanira kugara muimba iyoyi. Nemaka hiyo. Hafanira kugara. Anyamaka hiyo. Share video. Share video, nasinga radio vamuona. Share video. Auchaita zaona. Wangu mani wakanichukua. Hauna zochaita hiyo. Wangu chanisa imibikazi ya vani mshiki. Iwe mani. Wangu chikwe yo. Nikaenda kakupoza bigi nikanochora kwa hiyo. Wakapoza bigi watu. Watu kufumura wakazana watu bali. Kufumura. Kubaona ngajite. Ano